naye ndiani? Shamwari yangu iclassmate yangu. Shamwari yako? Yauka uchimbundira nayo mambundiro akadaro. Anditi auchagara. Iwe usadondijairira iwe ndokutaurira Shamwari so. yangu hapana zva. Saka mari yangu handechii? Anga nechikwereti changu. Iwe nezuva ndakuona kuti uchiburuka mubenzi meme ukati Hanti ndakakutoti ndisekuru vangu here. Saka everyday ndigara ndingokuona nemapesi. Kana wakuona zvichinetsa ngatisiyane. Handisiyo Ayewa, nekuda iwe- kwemujolo ruzvinzi. Yo, ita kunge ukatondiroora ezipa mheno wakuto. Mai, ini hausi kuzondiramba, man. Ini hausi kuzondiramba, man. Achada iwe Handirambirwe apa izvozvo, sisina man. iwe une Ndokutaurira achada so, nani. ndokutaurira. Amheno ndezvako Ah. achada nani. Saka ndi everyday ndingogara ndingokuona nemaboyfriend. Ko chiko chiri Hatisasi kumunetsa pa- munganditaurire chiri kunetsa Tataona munhu wechikuru anogona kutigadzirisa panapa. Titonge ikule tizwe. Inzwe munzwe kule zviri kuitika panapa. Uyu musikana weko ibhebhi rangu, igirlfriend yangu handiti. Ndinoda kutomuroora. Ndamuona aine akanga mupana apa vachopana hagi achipiwa mari ini. Apa vari kutanzi shamwari yake. Sekuru, Can you imagine? ndamuexplainera ndakati iyi shamwari yangu andipa mari yangu yechikwereti hage ndiye mbavha isu saka iproblem ye ndeyo yako Pandiri kuona pasina nenyaya yose iripa. Eh, muri kutaura kuti uyu apiwa mari neclassmate yake. Eh, Imimi muri kutaura kuti yaa boyfriend. Ipapa ndo pataichida kuti anotarisa. Iwe unongomhanyawo urikudanana nevakomana vanongoita noise neparodhi neparodhi. Kutoratidza apa zvinoreva kuti iwe ndiunotoone problem. Unongodanana netukomana tusina kana gwarangwa zvatwo. Eh? Mzukuru, hazviitwe izvi. Vanhu ava vanoda kutosefwa, unotora kuvasefa wowanawo kamurume ane gwarangwa. Muri kusolva issues yedu here kana kuti muri kutoitawo zvimwe? Chii apa, sekuru? Ndikutosolva issue yedu. Saka mati toita sei apa? Ndototoita ipapa apa uyu uyu asasikoronetswa nevanhu vasina gwalangwa. Asina gwalangwa? Eh, better nditomutambidza gwalangwa iri tiende muzukuru. Handezve tisiyana navo vakomana. Ndamutana makudotora bhebhi rangu ini. Ah, kana ndiwe unonetsa munhu parodhi. Aiwa, aiwa, hauna Aiwa. kwaruwe. Aiwa, aiwa, hauna kwaruwe. Handokuudza, aiwa, hauna kwaruwe.